Makadii makadii mhuri yeZimbabwe, nhasi tiri kuno kwaSekuru Mashayamombe zvakare. E, chatiunza panapa mhuri yeZimbabwe inyaya yatinoda kuti tiku, ti, tigone kuivhiya e, tapinda mumatare umu. Hatisati tanatsoziva kuti e, inyaya yakamira sei. Zvizhinji tinozvinzwa tapinda mumatare, asi chatiri kungoziva ndechekuti pane mudzimai ari panapa. Tiri kunzwa kuti pane mudzimai akazvimba dumbu mm -hmm. kwozoita mudzimai akafirwa kumusha nematwins mm -hmm. Saka n'anga. Hatisi kuziva kuti nyaya yekuzvimba dumbu iyi yakanangana here nematwins e, akashaika e, vaane makore matatu sekunzwa e, kwatiri kuita e, asi zvizhinji tichazvinzwa tapinda mukati medare mataakupinda iye zvino izvi. Mushure mekunge tapinda mukati medare iroro ndopatichazinge tichiita futi hurukuro navo tichinzwa kuti zvakamira sei muzukuru. Mhuri yeZimbabwe ngatipindei mudare tinzwe zvisere. Musasunge makumbo mudare vazukuru. Asina kuchena vazukuru hanzi paita muroyi. Iwe muzukuru, dumbu rakazvimba nei? Hanzi iwe muzukuru, une dumbu riri kuzvimba, vasekuru vari kuti chii? Ndibatsirei wasekuru. Yabuka chizukuru. Wabube. Hey. Yandinumura kazviba nei? Hanzi naasekuru unopindura muzukuru kuti chii? Rakangotanga rega sekuru tibatsirei. Yakaririkidza handioni bwero. Vasekuru vari kuti haisi nhumbu iyi mzukuru. Hanzi munei? Handisi vasekuru ringorwadza rega iri. Riri kurwadza bane. Hanzi naasekuru riri kurwadza unonzwei iwe? Rakangotanga rega sekuru ndiri kurwadziwa ndibatsirei. Hey. Yo randakakurevera iwe muzukuru. Ndikati ndoda kuti uite zvekuzvionera woga. Hanzi iwe muzukuru wakauya muno mudare, vasekuru vari kuti wakazvionera ka iwe muzukuru rawaida kuti uzvionere. Ndakazviona. Hanzi wakaita here zvakarehwa naasekuru? Ndakaita zvamakareva asekuru, ndakanotora ivhu repavana vangu pamakuva ndikaita sezvamakareva asekuru. Ndiwe uri kudya kwere? Hanzi ndiwe here iwe muzukuru uri kudya vana naasekuru? Ndibatsirei wasekuru ndati ndiwe uri kudya gwere idzi here? Vasekuru vari kuti unopindura kuti ndiwe here muzukuru? Sekuru ndarwadziwa ndibatsirei mukani. Uri kudya nani? Hanzi unodya nani iwe muzukuru? Namai. Mai vangu. Mai nini mai uchiramba kufirwa Ndora ndakakupangira iwe chizukuru. Hanzi iwe muzukuru ndora vakareva vasekuru kuti iwe ndora wakafambira muzukuru re go back to sender ravakakupa iwe. Ndikati ndoda uzvionere woga iwe. Uzvionere woga iwe muzukuru. Uone muroyi wako. Hanzi naasekuru ndore chubhu iya wakapombera iwe muzukuru. Iwe muchizukuru. Inonyamuka ipa. Hanzi naasekuru iwe muzukuru usumuke vanoda kuona kuti chii dumbu iri. Yeah. Inonyamuka ipapo. Hanzi usumuke iwe muzukuru. Handizvene ndapedza pepano iyi. Hey. Anoda kuti uite wechizukuru iwe. Anoda kuti unoburitsa mweya. Wakasiya waisa pano ani? Vati vachada kuti iwe uburitse mweya wakaisa muchubhu muzukuru. Hey. Yamuka chizukuru. Ubize nemutombo. Hey. Ndinoda kuti uite basa rechizukuru. Ndinoda kuti undoburitsa mweya wawakaisa. Unodiwa? Hey. Zviri kunzwika. Hanzi naasekuru iwe muzukuru vanoda kuti uburitse mweya wawakaisa muzukuru. Ye, randakakupangira iroro. Ndoro ndoda kutoringisana naye. Iwe usatera nhambetambe nematare. Ukaita mabasa ako erima iyayo. Unoparara iwe. Unoenda kwamuviga newe. Gara pasi henyu imi vazukuru. Dora ndinokupangira. Ukada kuita mabasa ako erima iyayo aunoita. Hanzi Ndinoda kuenda kwamuviga newe. mukaita rokutamba Handina ndambe-tambe pano. nemabasaana asekuru. Hanzi havaiti rokutamba naro munoparara vazukuru munovigwa. Ye. Inogara pasi. Hanzi muchagara pasi naasekuru imi vazukuru. Ye. Iwe chizukuru iwe. Vasekuru vari kureva Ndiwe nhungamiri. muzukuru, maiwe hanzi ndiwe nhungamiri uri kuita zvose. Ndiwe waita kuti gwere dzika dzichidai. Vasekuru vari kuti ndiwe iwe Ndiwe muparadzi wangu iwe. matambudziko ese iwe muzukuru. Unoda kuita ndambe-tambe neni pano. Hanzi nasekuru uri kuita rokutamba here muzukuru Yeah. nematare? Kwete vasekuru. Ndiwe wapedza mwere. Simudza musoro tikuone. Tosimudza musoro. Ye. Unoda kuita rekutamba neni. Hanzi nasekuru unoda kudini muzukuru iwe nematare? Wouya pano uchida kuedza matare. Vasekuru vari kuti iwe muzukuru wakauya uchiziva hako kuti ndiwe muzukuru. Hanzi Wada unoda kudzidza matare iwe. matare muno here? Pedzera mhuri yose yose iwe. Vasekuru. Handitore dambe pano. Unoreva. Ndine nhau nemi. Munoreva. Ndine dare guru pano nemi. Ndinokudai kuti mudzoke muno mudare. Hanzi vazukuru Yeah. vairi nasekuru vanokudai muno mudare havana kupedza nemi. Tinotenda vasekuru. Tinofanira kupedza mhuri yose. Kuti pedze vose kupedza. Munosunungurwa vazukuru. Ye. Panyani panyani. Hey. Mhuri yeZimbabwe tiri kusangana zvekare. nekuda kwematambudziko anosanganikwa nawo nemhuri mukati menyika ino yeZimbabwe. E, inini zita ndinonzi Simbi yebasa. Ndiri kufamba ndiine muzukuru nhasi. Zviri sei muzukuru wasekuru? E, tauya panapa nekuda kwenyaya e, yakasanganikwa nayo natete. E, regai titange nekuti isusu sana mukanya kudai tinoremekedza madzimai. E, mungatange nekubvunza e, here tete tinzwe kuti nyaya yakavasvitsa pano pasekuru inyaya yei? Mhuri yeZimbabwe taingonzwa kuti Vanhu vanopombwa nechubhu mazvitumbu achizvimba musure mekunge vaba. Handina kuziva kuti chero varoyi vanopombwa vachizvimba matumbu. Ini ndazvionerawo nhasi e, asi kuti tizive kuti zvakasvika sei kuti munhu azosvika pakupombwa e, regai titange nekutaura naamai. Amai makadii? Ndiri pangu makadiwo. Mungatitsanangurira nyaya yenyu kuti zvakafamba sei? Zvakaitika ndezvekuti ini musi weMonday ndakauya pano ndikafamba ndika pana sekuru vasekuru ndichifambira nhau dzevana vangu matwins akafa pamwe chete nemurume wangu akafa saka handisisina kana ani kana ani sekuru ndobva ndauya pano ndobva vati uri kuda kuti uzive here munhu akadya vana vako neari akadya murume wako Ndikati, Sekuru ndiri kuda kuti zvibude pachena nekuti ndasara pachena handisisina kana mhuri. Ndopandakauya pano vasekuru ndobva vanditi chiinda muzukuru utore mushonga uyu wavakandipa. Vakati chisiya chiwapombera chubhu yangu iyi uchamuona muroyi wakadya mhuri yako. Saka ndopandakasvika kumba uko pandakangopedza izvozvo handina kumboita two days mainini vakabva vazvimba dumbu. Eh, kana muchiti amainini muri kureva kuti ukama hwenyu hwakamira sei imimi naamainini? Tiri varoorwa tese, ini ndiri mukadzi wemukomana mukuru, ivo mukadzi wemukomana mudiki waamwene vangu, vamwene vedu iva vana vavo. Ivo murume wavo mupenyu? Ivo wavo akafa. Hapana une murume apa. E, muti hatidzokerei kumashure zvishomanana mutitsanangurire kuti vana venyu vakashaya sei? Mwana wa vana wangu vakashaya mwedzi unoyu. Wakati umwe wakashaya Monday, umwe ndobva washaya Sunday. Pachivanhu vanoti matwins anotevedzana hamuna kungofunga here kuti angave angongove kuteedzana kunoita matwins paanoshaika. Chii chakaita kuti muzofunga kuti vana venyu vakadyiwa? Zvakaitika ndezvekuti vana vangu vakangopisa muviri ndobva vagwinha gwinha. Vaingogwinha kungoti gwinha kwakungoti zii. Vosara vachangodziya gumbeze ndoraingodziya. Kuzobata kuda kuti ndipindure mwana ndimupindure hapasisina munhu zvatowatonyarara vanhu vakuru ndobva vauya vatoona nemakumbo atotonhora. E, nematambudziko amai e, vana vanga vasvitsa makore ma, ma here kana kuti vanga vakura zvakadii? Vana vangu vanga vane 3 years. Vanga vatokura ka. E, ndo vekutanga here vana venyu matwins aya? Havasirivo vekutanga, ndovekupedzisira. Vamwe varipo vapenyu? Ndine vapenyu vaviri. Eh, pane mumwe zvekare akashaya. Vaviri vacho vasikana vese, vakomana ndovakashaya. Saka imimi amai mazokwanisa sei kusumudza mhuri? Inyaya yekuti mainini vazvimba dumbu, pavazvimba dumbu vauya here vakataura kuti ndine chandakabata pavana ava? Ini ndakafonerwa hanzvadzi yangu akagara apo uyo ndikati mukoma ndo dambudziko rangu randasangana naro. Hanzvadzi yangu ndobva yafonerawo sekuru vakagara apo sekuru vedu avo. Sekuru ndokuchisimudza musoro semunhu mukuru kuchikokoredzanawo nevanhu pamusha mandakaroorwa vakati hatimbofambai. Kana tichidzokera kumashure zvekare e, musati mafamba zvekufamba kwamaita iye zvino izvi, pakashaya vamwe vana ava makambofamba here? Pakashaya vamwe vana ava handina kumbofamba, pakashaya murume wangu handina kufamba asi pakashaya vana ava ndopatakafamba. E, kazhinji tsika yechivanhu inenge ichiti kana munhu achinge ashaya pakave nechikonzero here chakaita kuti pakukare apa musafambe zvekuti pamwe tingadai e, tisina kuzosvika pamatwins apa pamwe dambudziko rakagadziriswa kare? Chinhu chakazoita kuti ndifambe inyaya yekuti ndakaita nguva ndisina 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 mbereko pamusaka pevamwene ndichingofamba ndichingonzwa kuti ndivamwene ndivamwene mumapostori ndikati a ah, zvemaporofita zvinonetsa regedzai ndimboendawo kuchivanhu ndopandakauya pano sekuru vakandigadzirira zvavakandigadzirira ndozvakazobata zvipi izvozvi pandakangopomba mweya meni ndobva vazvimba dumbu ndakazotozviona kuti sekuru iva vanoona vanobatsira ini ndinoda kudzoka kumasure nemi amai ah, Ava mainini ava vane vazvimba dumbu ava vane vana vavo vapenyu here? Vane vana vavo vapenyu vaviri. Saka imimi sei muri imi mega makadyirwa asi makaramba kuroya naamwene? Vamwene vakati munhu asingadi zvandinenge ndichitaura pano mutemo yangu yepano haapagari. Mitemo yacho yakanga yataurwa here? Vanga vachingoti ndinoda kuti ndiite ushamwari newe ndisingawirirani navo vamwene kana chikafu chavo ndandisingabati. Pane hurongwa here hwamakaita hwekuti mudzokere kwavari kuti ndiri kusangana nekuti pese kwandinofamba e, ndiri kunzwa kuti imimi pane zvamuri kuita. Pane marongero amakaita here kana kutuma hama kana sahwira kana kuti mumusha menyu pane here akaronga kuti vaziviswe kuti matipedza? E, vakaronga ndisekuru vedu vakagara apa ndovakaronga nyaya dzese idzi kuti tizosvika pano nekuti ndakati kuti ndinange ndiri mumusha imomo hazvibudi ndinaita mudiki sekuru ndobva vasvika ndobva vachitaura nevanhu vemumusha mandakaroorwa. Sezvo aiwa imimi amai ndanzwisisa muri kurwadziwa regedzai sekuru vazonyatsotitsanangurira ndiri kuona kuti muri kutodonhedza misodzi. Kazhinji kacho vanhu vanenge vachiti kana munhu achinge akanganisirwa muzukuru vanotaura zvekuti ndoda kuripirwa. Hongu munhu haachamuka, vana vakaenda vakaenda vaapasi, matwins akaenda ave pasi. E, zvinorwadza mubereki wese. Asi isusu tanga toda kunzwawo kubva kuna amai kuti shungu yavo iri papi maringe nedambudziko ravakasangana naro. Nhasi mazviona muroyi wenyu mamubata, shungu yenyu iri papi? Ini ndaingodawo kuti ndichinzwawo kuna sekuru vangu vakandirera kubvira ndiri mudiki nehanzvadzi dzangu kuti chiitiko ichi vanoti kudiiwo nacho. Mashoko enyu kuna mainini naamwene vanga vachibatirana pamwa chete kuita mabasa aya erima eusiku aya ekusabvarura gumbezi munoti chii kwavari? Ah inini hangu sekuru vasunhura asi ndaingodawo kuti vafe. Sekuru vari pano havasi vati ndisunhure zvangu asi mweya wangu waidawo kuti vafe zvikuvateerwo vanhu vangu. Saka muchakwanisa here kugara mukati memusha uyu une mhandu dzenyu dzakupedzerai mhuri idzi? Haa tete handichakwanisi ndakuda kutoti izvezvi ndikangobva pano ndakutotakurana nasekuru vangu ndonogara kwandakakurira mumusha imomo ndobva. Murume handisisina mhuri handisisina saka ini ndakudzokera hangu kwandakabva. Nhasi tazviona munhu aine dumbu rakafuta sekufuta kwakaita chubhu tikariona richiserera pamanga muchiburitsa mweya wemuchubhu. Kune vamwe vari kunze uko vanoti n'anga dzinonyepera kuita, ma, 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 kuita kunge zvisipo. Imi muno, vanoti madhirama, imi munoti chii nekushandirwa kwamakaita nasekuru nekusvika patasvika nhasi tichiona dumbu richiserera muchiburitsa mweya muchubhu? Ava vanoti madrama vanenge vasati vaurairwa vana vanenge vasati varwadziwa. Inini handiti idrama nekuti izvi ndezvechokwadi ilife saka handiti idrama asi kana munhu wazosanganawo nazvo ndopaunoona kuti harisi drama. Kumusha ndekupi? Kumusha kwangu tinobva kwaMurehwa. Ndokwamaigara nemhuri yenyu nevana venyu ikoko ndokwavakashaikira? Ndokwandakaroorwa nasekuru kwandakarerwa nasekuru vangu ava. Ndokwakashaikira vana zvekare? Handichagoni kana kutaura sekuru ndakatobatikana. Vana vakashaya vainzi ani nani? Paiva naNorest naNoah. Tine urombo tinongoti Mwari aku mweya mutsvene akubatsirei pakuzorora zvinonzi chemai muine tariro. E, chatinotenda basa raitwa nasekuru nekuti izvezvi maakuziva e, kana uchirwa hondo unorwa hondo nemunhu waunoziva kuti ndeuyo ari kundikuvadza pane kufambira murima. Tinoti Mwariwo uh, tinochemawo nemi mucheme muine tariro. Tine urombo nezvakaitika izvi. Mhuri yeZimbabwe varoyi variko varoyi unodarirei kushaya moyo wekuti wako haudyi unofarira kudya hapana chinhu chakaoma sekufirwa nezvawatumbura kare taiziva kuti vadiki ndovanoviga vakuru iko zvino vadiki vakuvigwa nevakuru nengari yehuroyi neushereketwa huri mukati memadzinza Regai tiwane muzukuru, regai tiwane mukana wekuti titaure eh, nasekuru pamwe chete nehanzvadzi tinzwewo zviri pakadzika pemwoyo wavo. Eh, mhuri yeZimbabwe, regai tiri kupfuurira mberi nehurukuro yedu inei tichinzwawo kuti eh, vanasekuru vanoti kudii nepatasvika nhasi uno tiri pano pasekuru eh, pari kusunungurwa mhuri eh, ine huroyi mukati nekubata-bata zvapedza vana mukati memusha wavanogara. Tinotenda. Regedzai sekuru vanyatsotitsanangurira amai munhu ari kurwadziwa saka kuti vanyatsotseketudza Eh, munhu anoda kuchema. aiwa vakaomerwa. Sekuru vatitsanangurire. Eh, haisi nyore kutakura matwins wovarera vosvika 3 years vakukwanisa kuti mama toda sadza mama ndarohwa vachitaura uya henyu sekuru mugare apa apa tigare pamwe chete na haisi nyore ndinonzwisisa kuremerwa kwavo eh, uye nekupinda henyu mugare pamwe eh, saka mhuri yezimbabwe tina sekuru eh, vari panapa ukama hwenyu nemwanasikana ane misodzi pamatama hwakamira sei mwana wehanzvadzi Tanzwa kuti ndimi makarera sekuru. Ehe, mwana wehanzvadzi. Ehe, kubereka kwehanzvadzi yangu. Ndini ndaka Tsananguriro chiitiko chi. ndini ndakarera vana ava. Saka akauya kumusha uku achitaura nawo aya kuti sekuru ndaramba ndine masodzi pai pamatama mhuri yangu yadi yapera. Inini kundobata maoko handina kuenda nenyaya yekuti mari iri kudii iri kutinetsa kuti ndiende kuhwedza. Raiva ndazvinzwa muzukuru. Saka inini ndaakuuya ikoko kuhwedza nditaure ne, nashamwari wangu uyo sekurodzerana kwatakadii kwatakaita timboona kuti chii chingatore nzvimbo. Ehe ndokuchi iyeyu ndiyo kutiratidzawo kuti no ngatifambe takadai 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 avowo ngatifambe takadai takadai takawirirana kudii kufamba pamwe chete semhuri ehe kufamba pamwe chete saka tiri pano kudai ehe handichina hangu chandingataure Imimi sasekuru vakarera vana ava mairera muchiti vagozove neupenyu hwakanaka asi muzukuru wenyu ari kugara aine misodzi pamatama. Imimi muri kutiwo chii nematambudziko anga, anga ari kusangana nemuzukuru wenyu wekushaikirwa nevana nemurume zvekare? Tamboedza kumubvunzawo kuti wanga wafungewo namusha wako watodii watoparara saka uchine ugare here pamba ipapapa Ndokuchiti aah sekuru handichina chi rugare. Ndokuchiti ah hanzvadzi yacho ikati ah ko sekuru madii kutora muzukuru wenyu sezvo takangokura muchidini tichikuchengetai ndikati aiwa hazvina nemhosva ba anouya achidini achigara hake panapa. Isusu takuona muri munhu abve zera sekuru. Nyaya dzakadai idzi dzichitongwa nemadzishe munhu akatadzirwa anoripwa sei? Eh, vamwe vanototi uyu akatadzirwa mufi ndiye akatadzirwa ndiye anorwisa kuti wakandiuraya ozodii ozobhadharwa Eh, vamwe havabhadharwe anongotiwo kana aenda adini zvake ehe Muzukuru une zvauda kubvunza sekuru? Inini ndanga ndichida kubvunza sekuru ndichiti hongu kuripwa hakumutse mufi. Very good. Asi uyo ari kurwadziwa nemi semhuri hamutarisiriwo kuripwa nemhuri yevaurayi? Ah, hazvigoni. Ini ndongotora muzukuru wangu kana atenderana nazvo kuti sekuru indakuya hangu kupi kumusha ndotora muzukuru wangu ndodii zvangu anongorongedza huku dzake kana ane zvinhu zvake odiniwo zvake ouya pamba ogara. Semunhu wechikuru kudai zviyambiro yamungapewo kune vamwe vanhu vanoshinwa vanodya vana vevamwe vanhu munoti chii imimi? Ah, tazvionawo nhasi takuuyawo pano Ehe pano panobatiwa varoyi touyawo pano kana kumurairira kuti ah kwatakamboenda uku takaonawo zvakadai zvakadai imboendawo ehe. Pane mamwe mashoko amungada kudzidzisa here mhuri yeZimbabwe vari kuona izvi takanyangana nenyaya yehuroyi nekugarisana zvakanaka mumaraini matinogara? Uh, apapa handizvikurudziri nenyaya yekuti zvehuroyi izvi ii zvakati womei ehe ndezvepfimbi tazvinzwa pano ka ndezvekutongonyarara mhm, hazvigoni kuti unga ungakuridzire kuti muroyi anonzai muroyi anonzai zvakaoma ndezvekungodii nengosiyawo zvakadaro Tinotenda sekuru nekutiwanisa mukana wekuti tiite hurukuro nemi. Pakukurukura kudai tinodzidzawo zvakawanda. Tinotenda. E, ndisekuru hanzva e, vakarera mwanasikana uyu ashaikirwa nematwins ake akashaikirwa nemurume zvekare e, iye zvino izvi tiri kupfuurira mberi nekutaura nemhuri yese e, tichinzwawo pfungwa dzavo e, nemafungiro avo maringe nenyaya yatasangana nayo panapa nhasi e, E, muzukuru tiri mudare umu ndaona baba vachishatirwa muchida kutoda kuita zvekurwisa. Ukama hwenyu hwakamira sei nemhuri iri panapa? E, uyo ashaikirwa muroora wangu. Ndimi mabereka mwanakomana ane vana vakashaika? Mwana womukoma wangu, kureva kuti ndini ndakabereka. Baba, ndimi makaona kubva pakutanga nyaya iyi. Firo yakaita mukoma wenyu, firo yakaita mwana wemukoma wenyu, firo yakaita vana vake. Kunonzi mharadza musasa. Mungatitsanangurire zvakadzika-dzika here kuti tisvike patasvika nhasi? Ndiri kuona muri kuyerera misodzi, asi ndakumbira mutitsanangurire. Eh, zvakaitika pakutanga isu takaberekwa tiri 5 eh, vasikana vanga vari 2. Mukoma wangu mumwe wokutanga anga ari mukuru, ndiye anga ari mukuru, ndiye anga ari murume wamaiguru vangu ava akashaika, asi firo yacho haina nyatsokuita tsarukano yakanaka-naka. Wechi2 akashaika, firo yacho haina kuita futi zvakanaka-naka. Then asi vasikana vanoramba vachingovapo. Hatisati tamboita, ndofunga musikana mudzinza redu ka, mumhuri yedu isusu, ah, vasikana vatachema ndofunga vashomanana, vasviki kana vatatu, asi takawanda tichibatanidza mhuri. Asi vatachema ndofunga vanenge vaviri vasikana, asi vakomana tikabatanidza nemimwe misha, a tatodarika kana kuma12. Kuti mumusha menyu matoo neHeroes Acre? Matoo neHeroes Acre, asi vakomana chete ndo vanonyanya kudii, vanoshaika nguva zhinji. Ichi chinenge chiri chirevo chekuti vanasikana vari kutemerwa uroyi? Tisati tasvika ipapo, ini ndakaona sekuti pamwe nguva zhinji nekuda kwekuti pamwe vana mai vanoada here kuti vazo, kana kuti ndizvo zvokuti vanoda ku, handisati ndaine pfungwa chaiyo chaiyo panyaya iyoyo kuti chii chiri kukonzera kuti vanasikana vadi. Takambozama kuti timbofamba tichine mumwe mukoma, tichine mumwe mukoma wataiti naye, asi patavangoti tichida kundofamba naye, tichingoronga kundofamba, ndopaakashaika mukoma iyi. Ipapa pakazoshaika vana vakomana iva zvizukuru zvangu izvi. Tine umwe mukomana, mwana wangu umwe anga ari kuSouth Africa uko, akatotumira mari achiti timbodii, ndiye angatumira mari yekuti timbofamba. Saka pataironga zvekuti timbofamba, mari yavapoka, ndo pakashaika iye mukoma wangu iyeye. Iye wacho mukomana iyeye aida kutombouyawo kuno. Asi akatangirwa. Akatotangirwa, hatizivi kuti ikokoko dai pasina akatobatsira kuSouth Africa ikoko, zviya zvekuzivana zvekuti ndine shamwari, ndine chi, hameno pamwe aivigirwa ikoko kana kuti aimushaya kuti atovigirwa kupi. Akatozobatsirwa kutakurwa kuti auye kuno titomuchemera kuno mukomana iyeye. Saka hatichazivi, tatisingachazivi, asi ko zvino taine umbowo hwekuziva kuti chii chiri kuitika. Umbowo hwapachena. Nechiitiko chaitika ichi, maakuziva, maona, then semhuri, what's next? Semhuri hatisati taronga semhuri. Ndichaonawo ndine muzukuru wangu wendinaye wandakauya naye kuno kuti tidi tionesane, azokwanisa kundo kupa uchapupu. Pakufamba haufambi uri umwe, chero zvake ari mudoko, asi anokwanisa kubatanidza mashoko apo naapo ekuti paunotsanangura anozokwanisa kutsanangurawo. Ndiye wendichandopirawo nevamwewo vanenge vasipo, toonesana kuti tingaita sei. Asi ini semaonero angu Mm, ndinofunga kuti ah, dai kuri kuti amaiguru vangu vachiri vachiri wechidiki taingovati aiwa zvemaiguru chingotutai twenyu mudzokere pamakadii kwenyu taingotora vabereki vavo tovaisa apa toti mazviona zviri kuita umbowo ndihwohwu haasi kuramba mwana wenyu uyu saka isu hatizvikwanisi tange mondogadzisa chi zvekwenyu tokwanisa zogadzisana naye asi zvino sezvo aivewo chikuru atikurira musha imomo ini ndine musha wangu wandakatovakawo pandinogarawo iko kuedza ikoko saka taakungoti iye ngaachingogara hake pamba ipapo mafungiro anguwo tongoti ngaachingogara hake ipapo angochemberera ipapo angofirawo ipapo zvingoorera ipapo kana akanditangira akazi akwanisa kundiuraya ngaachingondiuraya asi pari zvino ndinogona kuchimutangirawo Asi kana ii sekuru Apa handimaona kuti muroora uyu mudiki uyu akatopiwa atovawo muroyi akatodya chazvimbisa dumbu iri rataona richiserera iri. Yatova imwe generation yevaroyi Uyu futi yakadzi. haandinetsi uyu anongodzokera kwavozve uyu achiriwo chiduku zve haizvi hazvi izvi zvisinei kuti tingataura zvakawanda here Asika muroyi zvinonzi nevakuru chero ari kure kwakaita sei akatobatanidzwa nemi neropa akautanzwa kuti akatozvara mumusha. Ndokunge tisina kumuziva ka tamuziva tinge tamungwarira. Tinotenda. Pakuziva kwamaita nhasi mauya here muine fungidziro kana kuti makanga muine fungidziro here pakashaya vana e, nemurume e, wavo e, kuti zviri kuitwa nevanhu vekuziva? E, pamashure apo pakamboshaika umwe mukoma wedu wekwabamukuru pakamboita kakutaura taurika eh, ndofunga pave nemakore anenge anenge 10 here ikokoko 10 or 11 12 ikoko pakaitika kakutaurika taurika pakamboita kakufungidzirana fungidzirana e, pakambotonzi ah, vamwe vanofamba vari voga vachienda kumaprofitawo vamwe vachingoti ah, tabata ah, zvatabata tabata zvakati vamwe vanotaurira muhapwa dzavo vari vogawo mudzimba dzavo asi zvinongozobuda kuti ah, tiri kunzwa kuti ah, maiguru ndo vari kudii ndo vari kukonzeresa urwere ndo vakonzeresa zvakati ndo vari kukonzeresa izvi saka pose patinoda tichida kufamba ndo anenge angotaura nyaya yekuda kufamba iyoyo angava kwabamukuru angava kwana ndiye abva afa iye Nei baba ndoda kudzoserai kumasure. E, maiguru venyu ava vari kuroya chaizvo ava vapedza dzinza avo. Mm. Ndinoda kunzwa character yavo because kuti vanhu vadzidzewo mhuri yeZimbabwe izive kuti muroyi Anozviratidza here kuti ndiri muroyi kana kuti munhu ane rudo kwazvo? Ah, ini ndandisina chandakaona chakamboipa kwavari. Vanga vasinga taitowirirana zvakanakanaka. Tichitonyatso kuto kana ivo kutouya vachitoti ah bamunini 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 zvakanaka pasina zvimwe zvekumboti ungamboti ah maiguru vanga vangaita izvozvo. Ko parufu apa nhasi maakuziva kuti ndo eh, muparanzvongo. Parufu apa vaibehave sei? Vamwe vanochema vachizvirovera pasi. Ah, parufu vaingoitawo zvinongoitawo vamwe parufu kuchemawo parufu vachichemawo zvinongoitiwa panhamo izvozvo ndo zvavaingoitawo zvisina kana kuti ungambofungidzira kuti e, vachitorwadziwawo pane pamwe pavakatombosvika pakuto kutofenda vakatobatwa kutotakurwa kutopindwa nawo mumba zvino maakuziva chokwadi munoti chii nekufenda vachitakurwa vachipinzwa mumba asi ivo vaine chekuita nekushaya kwevanhu vaitofendera kudya nyama idzodzo Mhuri yeZimbabwe hanzi handi vese vanochema vachifenda parufu vanenge vachichema nemoyo wese. Vamwe vanenge vari kutochema kupemberera kuti nyama yaita. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe sekuru. Eh, zvakati omei eh, zvikuru sei kufamba nemunhu waunonzi pachishona unoti zino irema eh, rinosekerera chero newarisingadi apa patiri kuona kuti misodzi yakadonha kune misodzi yekusuwa nemisodzi yemufaro Eh, inangu handichatauri zvakawanda kuti yaive misodzi yei eh, regai titaure navo vazvitaurire vega kuti tinzwe kuti vakapinda sei munyaya iyoyi yekuti vazosvika pakuita mabasa eusiku ekusabvarura magumbeze ewaya eh, tinotenda sekuru nekuti pamukana wekuti titaurewo nemi pazuva ranhasi eh, tine urombo nekushaikirwa nevazukuru venyu tinotenda maita basa Taona makatsikidzira huso pasi apa mutiri mudare e, muchinzi manangwa mareverwa nhema here manyeperwa here nasekuru kuti mune chekuita nekushaika kwevana e, nenyaya yehuroyi e, mukati memusha uyu? Papa hangu hapana chandinotaura asi kuti vana ava vandifumura. Manga muchida kugara musingazivikanwe kunzi munoroya? Zvinhu zvandakasiirwawo natete vangu. Amai, ndanzwa kuti mumhuri umu mapera vanhu. Ndizvo zvinhu zvenyu izvozvo zvamakasiirwa here zvakonzera kuti dzinza rese ripere? Hongu, zvine mhiko nemajana. Chitiudzai mhiko dzacho muchipuhwa e, muchisiirwa huroyi uyu zvakanzi munohushandisa sei? Zvafumuka hazvisisina patichadzokera kumashure e, chakanakirawo sekuru ndechekuti e, zva Tsindidzwa kuti handifanirwi kutaura zvandinoita muchivande. Kana muri kuramba kutaura amai zviri kureva kuti muchiri kuda kuti zviendeke. Imi muchiri kuda kuramba muchiroya muchipedza dzinza renyu vazukuru venyu generation yenyu ichipararira. Kana kuti munoda kutobatsirwa kuti imi muve munhu anorarama zvakanaka mukati memhuri yamakaroorwa. Pamuroora uyu muroora uyu vachitanga kuuya anga asingawirirani neni airambawo kubuda neni saka ndandisingadi kuti aite mwana mumusha umu ndandisingatodi kuti agare mumusha umu saka pakauya mudiki uyu ndiye wandaifarira ndiye wandakatanga kufambidzanawo naye tichibva ndamudzidzisawo kudyawo zvitaka kusvika wanga akugonawo kudyawo ega Amai, indoda kukudzoserai kumasure. Makatanga kuziva kuti imimi maakuroya, maakubuda, makura zvakaita sei? Ndandiri mugrade 7 pandakatorwa natete vangu vakaenda neni kumusha kwavo vakanokwira neni mugomo usiku asi takaenda taka Takagara pa pamhuka yavo so. Imhuka rudzii? Inenge bere but inenge yakareba so. Imhuka yatinoona mazuva ese here? Aiwa ndeyavo ndoyavakandisiira iyo. Iri kupi mhuka iyoyi? Inogara muhozi. Inogara muhozi pamba pamusha penyu ipapa? Muchipuhwa iye zvino izvi mune mune nguva here yamunombokungura kuti dai ndanga ndisingabude usiku? Kana kuti zvinhu zvamakutonatsofarira zvekuti munotoona kutoti kana sekuru vakati ndibvise huroyi nhasi uno munoramba? Muri papi iye zvino izvi zvafumuka maapapi iye zvino izvi? Pane zvandangotanga kungonzwa patatiri mumba masekuru. Pandauya kuno kuna ndichiti ndiri kuperekedza muroora wangu. Handoziva kuti vachasvika vachindinongedzera izvi. Zvinhu zvedu zvataingoita tiri two nemuroora wangu asi azozviburitsa pachena. Saka muchamuita sei afumura gure ka uyu sikireti yenyu muri two. Hapana zvangu. Imi munoda here kusiya huroyi? Ee. Munoda sekuru vakubatsirei? Vanogona kundibatsira nekuti hapana vamwe vakambondiona. Pamauya kunoku mauya makaita sei imimi? Zvinhu zvenyu hazvina kukuudzai here kuti nhasi muri kuenda kwasekuru? Ah, ndofunga akatozvinyaradza nekuti pese pandinombofamba kana pandinombobatana nana bamukuru apa akafa murume wangu tichienda kumagata ndaitoorara ndatozviziva kuti tichaenda kwanhingi saka ndobva ndagadzira zvuma zvangu nezvinhu zvangu Seipapa panapa handitorina chuma chacho zvekuti pamwe dai ndandauya nacho sekuru vangu vasingazvioni. Ndobasa rechuma icho chiri kuviga secret yenyu iyoyi. Eh. Ndaona mune rasta amai. Rasta rine chekuita here nekuroya zvakare? Inini rangu irasta but harisi rasta chaiyo chaiyo ndiri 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 chivanhu. Kana Kana muchiti chivanhu mudzimu here kana kuti irori rekubuda iri? Ndicho chivanhu chacho. Ngatimbodzokerai kumashure. E, iye zvinezvi zvafumuka. E, toda kuziva kuti vanhu vamakadya vari mumhuri umu ndiani nani? Ndirongedzere vese. Ndokuti sekuru vakusunungureiwo mhuri dzigogona kukuregererai. E, e, wokutanga. Pazera renyu hakuna kwamuchaenda imi. Atezvara vangu. Pandakasvika ndine 18 years vainge vasingadi kuti ndiroorwe nemwana wavo vachiramba kuendesa tsvakirei kuno. Saka ndobva tavauraya. Makavauraya munani? Uyu muroora anga asati Natete vangu. Ndobva kwazoita kuvarume vangu. Ndakavapedza vese. Saka dura Kwasara rakatozara wana. nenyama kapa. Kwasara wana varapa. Dura rakatozara nemufushwa wenyama yevanhu. Ko kuvana? Kuvana tinongoda nyama yevakomana, vasikana hatina basa navo. Ndozvachitsanangurwa panapa na nasekuru nasekuru kuti Saka tichida kuridambura. Asi vasikana hamusi kuvapa huro yenyu. Pane two mwana wavo one bangura. Saka dzinza rika rikange ra, raita diki e, imi mangwana munodyei kana kusisazvarwe vamwe nokuti varume vacho ka ndovanozvara vanhu vanozoita kuti imi muzowana vekudya. Vanowana mari vanotichengeta. Vasikana vanowana mari vachikuchengetai ndosaka vanga vanga vasingaiswe pajana. Aiwa vasikana havaendeswi pajana. Imi sorry bvunza zvako muzukuru wangu nemubvunzo ndakudamburira. Yeah. Eh, ini ndinoda kuti mudzidzise mhuri yeZimbabwe iri kunze uko kuipa kwakaita uroyi nekuti mutorimo iko zvino maakuregreta ndosaka ndakuti mudzidzise uye mamati muri kuhuda ka aiwa handai kubvunza ndinoda kuti mudzidzise kuipa kwakaita uroyi mukati memhuri nemukati yenyika yeZimbabwe. Vanhu vandadya vakawandisa ndichitokumbirawo vekudzinza kwandakaroorwa nevekumusha kwangu vandiregererewo vandiregererewo pasi pemwoyo yavo. Dai sekuru vakwanisa kuita kuti ndiregere ndinotenda. Zvamunoshandisa kunze kwemhuka iyoyo zvimwe zviramunoshandisa pakuita mabasa iwaya chii nechii? Ndine nyoka yangu nezizi rangu. Zvinogara pai? Zvinogara muhozi mo. Munozvishandisa sei? Nyoka inoshanda sei? Nyoka iyi ndinoita yekutuma kana ari masikati. Masikati ndikangogumbuka imi mamuioni. Eh, iyo ndoiudzwa kuti enda pakati kuna nhingi inotoziva zvandinenge ndataura. Kana ari masikati ndinoiti ingodarika pamberi pako iwe ukangoiona hausvike kwauri kuenda. Usvike kwaunoenda. Kozizi. Asi ndiri manheru manje. Rinoshandawo sei? Ndinenge ndichituma kuti rinoteerera kudzimba kwavo kuva richinzwa kuti vanenge vachiti chii. Rozuya rondiudza manje. Kumhuka imwe inenge bere. Ndiye pakufambisa. Mishonga imwe yamunoshandisa yamuinayo ndeyei? Mishonga yakaita sei? Eh, pane umwe hausi mutsvairo but ndinenge ndakaubata semutsvairo. Pane ndichienda paya paya. Saka ndova ndiye ndichitsvairisa nzira yangu kuti ndifambe mushe. Gogo, imimi mave addicted kunyama yemunhu handiti? Sekureva kwamaita kuti madya dzakawandisa. Apa mukabviswa uroyi muchakwanisa here kurarama imi musingadyi nyama yevanhu? Ha, mavheji ndodya mbichana. Yemunhu ndo yakawanda. Mavheji haanake. Munofarira nyama ipi pamunhu imimi? Kana ari munhu mukuru achitaka hachinake. Asi ukatora pamaribs apa Nenyama dzemukati vakasimba vaive aiwa inenge inenge iri nyama iri bho but yekumaoko iyi haina nyama haina flesh saka handidyi iyo. Mashoko angu emubvunzo wangu wekupedzisira ndekuti munoregreta here nezvamakaita zvekudya hama dzemudzinza remurume wenyu memusha mamakawanikwa? Ndiri kutoregreta saka ndiri kuti dai sekuru vanga vachikwanisa havo ka vandibvisa hangu. Ini nagogo mubvunzo wangu wekupedzisira munoenda here kukereke? Handisati ndamboenda kuchechi. Aiwa mazvinzwira mhuri yeZimbabwe regai titaure e, namainini vakadzidziswawo tinzwe kuti vakapinda vachizvidawo here kana kuti vakamanikidzwa tichinatsoziva maita basa gogo nekuwana mukana wekuti tikurukure nemi mhuri yeZimbabwe vachinzwa zvechokwadi kuti aiwa varoyi variko e, tinotaura kuti muchabatsirwa nasekuru e, muzukuru e, uri kuzvinzwirawo wega kuti Nyaya iyi harisi yekutamba nayo uye zviriko. Zvimwe zvacho unoita kunge unongonzwa mumabhuku kunge zvana Harry Potter asi izvi zviri kuitika tiri pano pasekuru. Mm. Chokwadi sekuru. Eh. Pataizvinzwa tichikura taingoti inyaya dzisinga exist. Asi takuona kuti huroyi huriko. Vanhu vanokwanisa kugara nemhuka nezvikara mukati medzimba zvichitoshanda. Iwewe unenge uchitofayira nekwandamu yako kana nebhenzi yako. Ivo vane yavo yakanaka. Inosvika kuBritain usiku humwa chete. Eh, tete eh, ndingada kutanga nokubvunza kuti marwadzo apera here? Ayi zvino hapana pandiri kunzwa. Chii chachiitika? Ndandichingonzwa dumbu rangu richiramba richienda kumberi richifuta richindirwadza zvino ranga rakuita kunge rakuda kuputika. Saka mafara ka mapora? Haa ndinofara ndapora. Alright. Mungatitsanangurira kuti chii chakanyatsokuitika kuti nhasi munge masvika pakuzvimba dumbu? Inini ndakangotanga kuzvinzwa musi wechipiri makuseni kuti dumbu rangu rakurwadza bva ndaudza amwene wangu. Vakanditi ah wadii kumbokwiza salt Nebute ratinoputa ndobva ndakwiza handina mboona kupora kwazvo saka ndakazoti nezuro ndoparakaita serious ndopakazouya bamkuru atezvara vangu vadika vachiti kwauya nasekuru vati timbofamba ndokuuya kwataita nhasi kuno kwasekuru. Saka mauya muchiti muri kufambira nyaya yedumbu renyu kuti munzwe chii chiri kukurwadzisai? Ndozvandandichifunga kuti ndinoda kuti ndirapiswe ini ndiri kurwara. Hamuna kumbofunga kuti mubi henyu uyu wamakadyira vana uyu. Aiwa tisati tataura yemubi henyu ndinoda kuti munditsanangurire kubva pamakatanga imimi kuti mapinda mumusha kuti makauya nehuroyi hwenyu here kana kuti makasvika mukabva manzi naamwene ndozvatakuita. Ini kumba kwedu ndaenda kumasowe saka handina chandaiziva. Pekutanga pacho amwene vangu vaitomboti vakauya onditi ndoda kuti manheru tibude tese pane kwandinoda kuenda ndichitomboramba murume wangu anga achiripo. Murume wangu akashaya ndisati ndakuziva kuti chii chiri kuitika. Saka ashaya tete vangu vakabva vauya vachida nana baba vangu vachida kunditakura. Amai vakati hazviite imbomusiyai tione kuti ticharonga sei. Vandisiya kudaro ndakasara hangu ndiri pamusha paamwene wangu asi vaindipa rudo rwakasiyana namaiguru kubva pandakauya. Inini pese apa ndaisingazive zvangu ndobva wabika liver yavo wandipa. Takadyira tiri panze pasi pemuti takagara hedu parukukwe. Saka ini handakutoziva kuti pandadya paye ndatojoina. Saka pese apa vanga vakuti kana vakandishedza pane mashedzerano atinoita ekuti vakaridza muridzo inini wacho chero ndanditori mumba ndarara ndinotonzwa feeling handizoziva kuti ndabuda sei padoor ndaitonzwa feeling yekuti apa ndakutobuda kusvika izvezvi ndandakutongofambawo nawo ndakuneshamwari dzavo dzavanofamba nadzo dziri five Mafambiro atinoita tinenge titori nawo naamwene wangu neshamwari dzavo dziya tiri mukarusero kedu tichitoenda kune munhu watinenge takamaka musi iwoyo kana kuti kune aiswa pajana watakatomirira asi chaizondibata inini vaiti tasvika ikoko panyama apa inini ndasingapuwe nyama yekunze yese ndaipuwa zvemukati chete kusvika izvozvi pakazofawo vana ava ndini ndandaiswawo pajana kuti Ndini ndakufanirwa kuuraya saka ndakatanga kutrayiswa pana maiguru vangu ndobva ndatobatawo vana vavo matwins iwayo svika izvezvi ndanga nditoriwo muchikwata chavo saka apa ndinongokumbirawo vamaiguru vangu regero.